Ini ndinoitwa VaJabulani Bundo. Ndinoshandisa seneme yamai. Yababa ndoshandisa inonzi musaingana. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndakakoiwa muchigara nesefaza kukura kwangu kwese. Ndauyawo kunoku mistake yandakaita ndeyekuziva hama. Ndasvikawo kunoku vanhu ndaigarawo navo ndakasvikirawo pano. Sei muchiti makaita mistake yekuziva hama? Kuziva hama imistake here chinhu chakatona? Just because otherwise dai pakuti ndakaramba ndiriko itilisika. It was better. Niye yekuti ndikabatwa kachika ndakazokazi ndikapitika pamberi apo ndambogara kanga katisiyane. Uri kuedza kutaurawo kuti waichengetwa zvakanaka nastep father? Vaitichengeta zvakanaka. Pane kuzouya kwahama dzako chaidzo. Yange iri nyaya yekuda kungoziva zvangu kuti hama. Ndasvika kunoku ndakasvika kune vakanga variwo right. Anditi vanga variwo right ndikagara navo ndakagara navo vavangoshaya. Zvizvi zvakabva zvaenda kusana. Waigara nani iwe? Nyatsosanangura nyaya yako. Waigara nani? Nagogo. Gogo pachii? Amai vababa. Ndo wakanga wakugara navo? Ndakanda kugara navo. Ko baba vako vakanga vaenda kupi? Baba vangu vanga vari kuBulawayo, vaishandira kuBulawayo. Vachigara namai nini koko, haina kukwanisa kugara navo. Tiri kutaura tiri kuno kuMabvuku. Pauri kuti pamba pagogo vako, amai vababa vako, panhamba chii? Pa201 eonyamari street. kuMabvuku. Wakugara kuno kuna gogo. Wakagara nawo kwenguva yakadii? About 2 years. Pamba apa mainge muchigara muri vangani panguva gogo yakanga vari vapenyu? Taigara tiri 4. Vakoma vana baba vako, vaningina vana baba vako, hanzvadzi? Vaningina wa baba vangu 2 neni wacho nagogo. Gogo vazofa, chii chakaitika? Uku kufa kwavakaita vapa kudaro ndakambogarazve apati wari ndindega baba pano ndichengetedza property nemba neizvi. Saka zvadaro pakazogoiwa 2004 ndo pakatanga nyaka yacho yese ndikabuda ndikanogara makebeni. Wakadzingwa here mumba? Kudzingwa tinganguti handina kudzingwa sachi pekutanga but zvakaitika kabatirwa zvekuti unosvika munhu anosvika paextended kutaura kuti iwe anodisponse kongorichi uri panapa aifanira kuti unogara zvako kuti kuna baba vako kuBulawayo. Handiti zvadaro inini zvakasiyana chii? Ndakapikisana naye munhu aitaura izvozvo vanova ivo amai nini vangu ndapikisana navo havasi vanonangu vandapikisana navo kudaro. Ndamai nini pachii munhu uyo waipikisana? Mukadzi wemunini wavo baba vangu. Pamiromo yavaitaura yekuti waufanira kunge uchigara pano, zvakasiyana chii nekunge uchidzingwa iwe? Nyaya iripo zvekudzingwa wakakurira kumba kwaamai wakurira kusango. Mubvunzo wangu ndewokutiwo muri kupatsanura sei kudzingwa nekusadzingwa tichitarisa mashoko amakataurirwa imini? Tarisa mashoko atakataurirwa, pakataurirwa zvakawanda zvokuti ndakasvika extend yekuti ndibude mumba ndikatombonogarawo mutaundi pachajofisi uchigara muroad sestreet kid? As a street kid. Azvangoitika it's about just a year ndiripo mutaundi. Ndopa ndazotorwawo neshamwari yangu ikanditorawo ikangondigarisa kusaninde kumba kwehama dzavo. Pandazouyawo kunoku akataurawo nevekunoku ndo ndakazodzoka. Ndadzoka kudaro ndakasvika nosvikira mukebeni. Handiti ndasvikira mukebeni ndagara mukebeni tsunami ndopi yakabva yarohwa ndokuenda ndopanga pasina after tsunami. Saka plastic ratakatarisa iri ndo imba yaunogara here iri Jabu? Ndini. Ndo maunogara ndomba mako? Unoona kuri kugara kune utano here kana takatarisana nenzvimbo yaunogara? Hakuna kana utano, handitoda kutogara life handitodi kutogara makadaro. Handitodi kutambudzika. Kutambudzika ndikuita almost and since in my life
sandawana life irisi yakati set iri nyaya yekuti problem yakazoitika ndeyekuti ndakaita disadvantage yekurwara nemakumbo. ndo problem yakaitika zvekuti ndakatomboita mayezi isikakwanisi kufamba. iyi yatakatarisai ndo imba yaambuya vako vakashaika, amai vababa vako. Exactly. Baba vako vaive vechingani kumhuri? vanga vari vekutanga. Baba vako ndo first born. Sei iwe usina kuwaniswawo mukana wokuwana nhaka yange uchigara pamba yaambuya vako nasekuru vako? sezvo ndanga ndichiri mudiki handina kuda kunyatsozvizvisori zvakafamba sei, handina hangu chandakawana ipapo. Ndakangoti vakuru vanoita izvunga vangoita sei, vangoita zvavanoita, ina pane chandona masimba. Wane makore mangani uchigara musango saizvozvi? Nokuti kana takatarisa hazvina kusiyana nekugara musango, kutaura kwamboita street kid ezvinezvi kugara panze. Wane makore mangani uchigararama upenyu? Vandichigara panze panapa it's about 16 years. Uchigara panze? Yeah. 16 years. Ndiri kuona pano pane nzvimbo yakakura yekuti vanhu vanogona kutovaka dzimwe dzimba kana mbiri nechekuno kuseri uku. Iwe hauno here pfungwa dzakadaro dzokuti dai kuri kunzi mukana wauwana unokwanisa kunge uchivakawo pekuti ugare pakanaka pastendi yaambuya vako? Aiwa, izvo pfungwa dzoti nadzo zvakatonyanya ndinadzo zvakanyanya. Ndikatombotaurawo navo zvangu ndichiti ndikaona zvangu kebheni ndikatadza kuisawo iri kebheni, ndikati no problem, zvokwanisa kuitika. Ndichitaura nanabamni navo vandotaura navo. Ana baba mudiki wako vangani? Kwasara sofa 4. Muri vanhu vanowirirana zvokuti vanogona kukupa mukana wokuti uisirwe hako kebhini kana kuakirwa imba kuno kuseri? Vanopa mukana, handina problem navo.